Madoka chere mabi yangu ndauya nenhau dzomanhoko muzuva ropfumba mwedzi wakakunguru nyasi mugore ra2011 ndipo pagozvawo akagohwe kuafrica kakatenziwa kuti dzauru Sudan. Hondo wanga wahwisana nomabi yawo Sudan yanga iri bechisvino mabi yangu munhau dzanyasi nozuro nyika yese yakambodzimiwa dande mutande kufona nezvimwe zvizhinji zvinoitika pamasaisai okambani weekoneti. Wokambani wakandoti pano zvanga zvandomukira mugumbo zvikadzima masaisai yawo. Wakuru womakwai wari kuti peno hurumende ndiyo yanga yawadzimira michinayo sonzira yekuvhiringa urongwa huriyo hwomusi wokugumisira womwedzi uno. Hurumende iri kuenderera mberi nokudawo mari yokunze kwenyika. Kureketa kuno wanoda mutero nonhamba dzomotokari itsva wari kunzi wabhadhare mari yokuAmerica. Zvacho zvatakambowanyepa kuti ndizvo waite wakaramba ndizvo wava kundoita. Mari dzokuseenzesa migwagwa dzakwidziwa zvakapetiwa kana nobazi rinoringa nezvemigwagwa. Motokari duku dzaiva kuchibhadhara $45. Mazimota makurukuru ava kuchiburitsa mari inoita $225. Midhudhudhu ichadobhadhara hwendo huno zvavo. Mutongi womuguta romukwekwe akatenziwa kuti Stori Rushambwa kwaiye akadzingiwa basa nozuro. Mhosva yache ndokuseenzesa hofisi yache zvokusikinya tokono, asi tiribe kunyepiwa zvizhinji nobazi rinoringa nezvevatongizvo. Bhangi ronyika rati homwe dzose dzomari yomufoni dzava kufanira kuseenzesa urongwa hwekambani yoZim Switch kubhadhara mari. Kwai izvi zvichaderedza tukono turi kuboyeka mumari dzomufoni kuburikidza noukopokopo. Kuseenza kwazvo tichagoramba tichindoringa tichikunyepai. Zambuko ronyika pawizi yaLimpopo rakapfikiwa kuSouth Africa nokuda kwedzihwa mupengo. Pano mubodzi akabatiwa naro dzihwa mupengori, saka mabi ache akabva aramba kuseenza achida kuti wachengetedziwe nokupiwa zvokuseenzesa zvakanaka. Toringa dzopasi rese. Mutungamiri weMalawi akatadza kufadza mabi ache mushure mokuvhiringa padare romakurukota. WaMalawi wave kusha kuti wakapembedza shawe wachiti mudzimu pawakavhotera Chakwera Lazarus. Akaisa makurukota akawandisa anosvika 30, akaisa wamwe wari mukadzi nomurume, akaisa wamwe ihama dzache nowamwe wakaisa ndiwana muzvinabhizimusi akawati waringe mapazi awanoseenzera mumabhizimusi awo. Heno kuti achandopagadzirisa sei, asi pasvinuba wazhinji wakatotsvomwa nazvo. KwaAmerica yatanga kuzviburitsa musangano rozvoutano rupasi rese zviri pamutemo nyasi. Zviri kutera kusafara kwawaTrump nokutekaidziwa zvisvinu kwezvirongwa zvodzihwa mupengo nobazi routano. Wazhinji wati danho riri rakadhakwa, asi tichaona kuti zvichagodini pamberipo. Munyaya yekugumisira yanyasi, kunyika yenzou yeIvory Coast, mutungamiri wehurumende kwai apfa kwerikwerikwe kwanyasi. Akange amboendera kuorapiwa kuFuranzi akabenuka. Bato riri kutongaro rabva ranetseka nokuti ndiye waida amire somutungamiri wenyika musarudzo dziri kuuya muna gumiguru. Zvizhinji tichandokunyepai kana zvaitika. Tiri ipapo togumira pano. Ndini Mhanduwe Nhau.